tikabhezera. Ini neshamwari yangu tinoitawo zvemabusiness. Saka tiri vanhu vanofarira luxury nezvekufara, zvekuti most of the time tinenge tichimwa doro redu, just relaxing. Saka this past weekend, I think sawira wangu doro rakanyanya kumupinda mumusoro. Akabva atanga kukonfesa. At that time taiva muoffice make, akaburitsa kahari kadiki-diki ke-black. Mukati maive nemari yainge yakamoneredzwa nejira re-red. Akati umwe nemumwe pavashandi vangu, vose mari dzavo dzirimo imomu. Akabva ati munhu wese ane chipo chake, uku hakusi kuromba kwandakaita, asi kungotenga zvipo zvevamwe kuti zvindishandire, sezvo varidzi vazvo vazhinji vachiti ndezvemweya yetsvina. Akabva adzorera hari iya, saka chifumi chamangwana acho akandibvunza kuti pane chaunorangarira here pane zvandakataura madeko. Asi ndakabva ndangoti sawira, doro riya nezuro ranga risina kumira zvakanaka. Kana kuti ndakasvika kumba sei handitozivi. Iyewo akabva angofunga kuti zveshuwa hapana chandinorangarira. Ndinoziva kuti nhamo yomwe hairamwirwi sadza. Asi kana ndikatarisa vanhu vanoshandirwa nasawira wangu, ndava kutanga kuona kuti hakuna kana umwe zvake ari kuenda mberi neupenyu. Business rasawira handikwanisi kuridudza nezita, nekuti zvimwe kuda ringazokasika rikazivikanwa. Ndinombofunga kuti sawira wangu ndombogara naye pasi, ndomubvunza. Asi umwe mwoyo wangu unoti, kana sawira ari munhu akabata mishonga, ko akazondiuraya, achiti ungazondifumura kuvashandi vangu. Ndosaka ndauyawo nenyaya yangu iyi, kuti kunyange ndikanzi ndafa, asi ndinoziva kuti ndakareurura zviri kuitwa neshamwari yangu. Ndibatsirewo vedu weye, kuti ndoitawo sei? Ndomuudza here zvaakataura zuva riya ratanga takadhakwa, kana kuti ndonyarara?